VP Constantino Chiwenga oshuka voruzhinji onyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga ndiye munhu wevanhu, ende panguva ine akanyatsoratidza nyika yese yeZimbabwe kuti ndiye munhu anokwanisa kupa or kudoneta kana kuhelpa vanotambura asingambodi public applause kana kuda kuratidzira kuti aiwa azobatsira nhingi. Ndisadapinda mashoko nemapictures anyazobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga panguva inoyi he must receive my blessings from the Almighty. Nokuda kwezvaanoita, don't go subscribe or like out on the bell icon. Panapa tinoona kuti someone posted on social media mapictures amuri kuona VP Constantino Chiwenga vamuri kuona vakabata a brown envelope vachinopa a photographer anoonekwa kuti he was a journalist akanga ari muwheelchair. Panguva inoyi he made a post achiposta mapictures obuda nyora achiti at Mine Intra 2026 VP Chiwenga he didn't send in aid. He personally walked up to a disabled photojournalist and placed a brown envelope directly into his hands. No enrage, just a general stooping to lift a brother. In quotes, whoever is kind to the poor lends to the Lord, and he will reward them for what they have done. Proverbs 19:17. It is more blessed to give than to receive. Acts 20:35. This is divine leadership in action. A leader who touches lives with his own hands is a leader anointed by God. Domashoko anobuda itoko panguva ino unokwanzi VP Constantino Chiwenga the act yaakaita, it was an act of kindness. Asingambodi applause kana kuchirirwa nevanhu kana kuita sei, but he just went himself akanosvika akanganomupa. We do not know kuti in the envelope manga munei, let's say manga mune mari, we do not know kuti how much. Panguva ino he has challenged the so-called influencers or mbingas dzinoonekwa kunzi dzinoita zvekupa nekubatsira veruzhinji, but vane goal yekuita kuti vave nemukurumbira, but panguva inoyi generally vazviramba. Pinda comment section medu dzofungira enyi matodi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like pachinoita on the bell icon.